Nelson Chamisa wadzoka zvekare warangarira mhuri yeZimbabwe. Ndonoona kuti vaNelson Chamisa aiwa havambopotsi havambokanganisi kana ari maweekends kana masaturdays. vaNelson Chamisa vanosheya aiwa ebible verse iri linked aiwa nechekuita nenyika yeZimbabwe. Muzora nhasi taona vachiuplifta aiwa mhuri yeZimbabwe nemashoko avataura. Havauya vakapotsa masocial media handles avo. Sanapinda mashoko avataura ndipo kapaya nokuti bva wasubscribe wolaika wobva watina on the bell icon. Nokuti anonyanyura achiti be born again. Jesus replied, truly, truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless he is born again. Being born out of the baptism of water and the Spirit. Nobani vachishare vhesi yacho John 3:3-8. Nobati blessed Sabbath. Mashoko akataurwa naNelson Chamisa muzara nezuro. Aiwa vachiudza mhuri yeZimbabwe kuti everyone must be born again. You must be born again through the baptism of water and Holy Spirit. Mashoko akasiya ataurwa naNelson Chamisa. Aiwa ndozoti vamwe vanoti aiwa Nelson Chamisa haachamboiti aiwa nezvekusachenje munyika yeZimbabwe, angoitaura nezvemavhesi ake iwayaya. Dei ake akaita pastor achiona kuti aiwa Nelson Chamisa anoziva kwaari kuenda. Saka ndimbotudzai mafungiro enyu pinai comment section medu. Musanga no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.